Nemozoti maifamba muchiudza vanhu vese nyaya dzaiteka mumba menyu kwezvino makunyarara hanze. Shamwari, indakadozoona kuti vanhu zvigevenga. Ende vanhu ka inyoka chaidzo kana uchivaudza nyaya paya paya. Vanonyepedzera kuita vanhu pavo. Asi kana uchingobva vanenge vachiseka kudai. Mene kusvika kumatadza mbwa kudai sezvizvi. Vachiseka nyaya dzako dzaunenge uchitaura. Ndaimbovaudza zvose zvandaenda kuna baba Teresa. Hei, tazotukana tikadai tikazodai. Asi pandakaona kuti vanhu ava vanomwisa tine nyaya dzangu vachidzisa sadza masikati dzichinguva nyaya dzangu vachindiseka. Ndopandakaona kuti kokufira mumoyo sakiti. Iye zvino ndakadoona kuti ndakugara zvakanaka. Nokuti ndaiti ndikataura izvozvo. Voenda kuna baba Teresa vonokuchidzira. Touya tobva futi. Ndodzokera futi nadzo. Iye zvino vakakufundifeya feya kuti kumai Teresa kokuglowa glowa. Kuita matama kudai sezvizvi. Kozve kumandama baba Teresa makaoguma papi. Havachahwi kana chunhu. What a life. What a life. Ndakadozoona kuti nyaya dzimwe dzika kungozvipedzera oga ozvigadzirisira oga ka ndiyo mboma. Vamwe vanonyepera kukuda vachinyepa. Nokuti vanokuda vachinyepa. Wobva ipapo vonovudza vamwe uko. Wobva ipapo vonoenda naro kuuko. Iwo kana ofamba paya paya unenge uchingosekwa kuti zvaangorambana. Dai zvaangoparadzana nababa Teresa. Manje ini baba Teresa forever. Forever, what a life.